Okay, welcome guys to Team Maobama Podcast Show. Sezwa munoziva kuti tiripo pakuku kuinzirai nyaya dzose dzinenge dzichipisa mastreets, zvinenge zvichiitika mastreets, this and that, you know. So guys, today we are hosting musical artist anonza Boss Britsa. Yeah man. Welcome Boss Britsa. How are you doing? Bozo good. Bozo ipapo. Bozo kudaro. Ndika. Zvokudzwa. Mr. Tinashe, how are you doing today? Semazuva ose. Ndika. Zvese zvakarongeka. Zvokudzwa. Boss Britsa, kuri sei kwamabva uko? Uri sei utano? Nditodona tichida so. Tofamba daso. Zvese zviri covered. Zvese zvichitoita. Yeah, zvichitofamba. Anditeka. First question of the day, wanonga does what? Who is Boss Britsa? All right. Yeah. Boss Britsa kampana. Is it Boss Britsa or Boss Britsa? Boss Britsa. Ajishona, ichajishona. Istiri mashona. Asimashona anobva nepagana. Yeah. Mkazo zvonzi Boss Britsa mpana wano wepagana anotaura shona. Boss Britsa. Okay. Yeah. Boss Britsa mpana anongoita wake zve-music. Yeah, anongoita zve-music achimboita futi zvemaskits, but the best anayo best zvangu ndiri ku-music. All right. Yeah. Ndo real name ere Boss Britsa? Yeah, Boss Britsa ndiri pabasa. Asi ripa band chero di Brighton. Saka iri rakandakazopigwawo nemafans vakazongoti aiwa yo zita takupa tiriso. Okay. Yeah. So hamuna kuzvitumidza zita? Zita ndina kuzvipa. Rakatobvawo nekune vamwe. Before we jump to another question of the day, ndokumbira kuti zvatichange tichikubvunzai mungopindura straight sekubvunzai kwatechita. Musava nekumwe kuwandisa musawandisa, like tikakubvunzai something musazama kuwandisa mamwe macorners just because mune musiri kuda kuti makona iwayo asanyanya kubatwa, oro mune muchiitira kuti munhu anenge abvunziwa kana kuti vanhu vanenge vabvunziwa vasanyanya kudi musanyanya watsikirira, but tinoda kuti mutongonanga straight. Alright. Yeah, so let's just jump to another question of the day. When was Boss Britsa born, and Boss Britsa wakazvarwa kupi, wakakurira kupi? Yeah. Inini ndakazvarirwa kuchimanimani. Handiri waso. Alright. Yeah, handiri waso. Ndakazvarirwa chimanimani, ndokwandakakurira futi. Okay. But pamakora pamanja. Boss Britsa mpana mudiki zvake. Pana mudiki. Ndo muna 96. Okay. 96. Musi 20 October ndo makora ake wayo. Okay. Any question, Tina, before we jump to another question? Or you can jump us to another question. Ndaenda mbokudzosea kumashure zvishoma. Right. Pane ndanzwa muchiti zita rokuti Boss Britsa here makaripiwa nevanhu. Chii chambonyatsoitika kusvika pauzopiwa zita rokunzi Boss Britsa? Alright. Chakaitika ndechekuti inini ndine timu randaitamba naro handiti. Ndichingoita hangu zve music dzangu iroro ndichididiri. Saka
mukutamba kwataita ndaingova muhombe kwavari so saka nezvataingoita vaingoti bosi nongoziva chero pari pabasa so chero achingova munhu ari pamberi pako unonge chingoti chi bosi saka vakabva vangoti yo takutoramba tichiri kuti bosi saka vakazobva vazotora britsa vakazoritora pana brighton ndo pakazotorwa britsa. Okay, when did you start your music career? Music ndingangoti zvangu kuti nditi ndakatanga kupinda mustudio ka zvokutanga kupinda mustudio zvokuti ndakatanga 2012 2012 ndo pandakatanga zvemusic ndo pandakatanga kupinda music mustudio. Koba makatanga record like professional recording? Ndakazotoitanga 2020 ndo pandakatanga kurekoda professional ipapo but kumbopinda edu mastudios 2012 tichirumbovaraidza tiri pachimanimani apo tichishanda tiri pacaft pane inonzi caft yataimboshanda nayo tiribva tamboshanda navo vamwe ainzi DJ Murakwasi tikambomira ndopatamboshanda tiri kune inonzi village anzi village chichi meno chizita chavaingochipawo so saka ndokwatakambotanga tiri but zvaisati zvaudini zvanyatsofamba chaivo but kuti tizoti tanyatsoti mugwara rebhobho tichiri kunyatsombopindawo mumastudios 2020 moita type ipi yemusic? ndakanyanya zvangu besta ndiri ku Zimdancehall. Zimdancehall ndo kwangu ikoko. Maka inspire wanechiko kuti munge muchitanga music? Inini ndakatanga ne Team Maobama ndo yakatanga kunditora ikatanga ichifamba neni so ndakazobva ndongoti ayo guys chinoitika ndechekuti mwana kana achizvarwa haangotangi nekudini nekufamba anombodini anombotanga achirerwa kana akazoona kuti akura akuchikwanisa kudini kuchifamba anokwanisa kufamba ega kupinda murodhi. But before I'm sure Team Maobama inenge yakazokuapproacha matenge matova muindustry nechekudhara isn't it? Ndandavamo zvangu but ndiri kuzama kudzosai kumashure kuti imimi muzotanga kuti ndakuda kuita music inini chii chachakudhonzai chachakuinspire kuti mutange kuti ndakuda kumboita zvemusic? Zvemusic ndingangoti zvakaita kuti nditange kuita zvemusic pakashayika amai vangu inini ndakazoti ndiri pachikoro ndaingova munhu anongoita zvemafanisi ndichita madhirama ndichidii ndiri pachikoro saka maticha akazoniti yochi zvaunongoita so ungori munhu wemafanisi saka ndakabva ndangotanga kungofara nerimwe timu tichitokuita zvemaridhimu zvongonakirwa tichidzidzira chitechi maridhimu tiri pachikoro handiti saka zvinhu zvakazongobva zvangondipinda muropa zvokuti ndaita kuti chino ndikapiwa kana kuti ditimbo ndichinzi ita ditimbo ndaigona kurichinja kuriita solo. Ndotora nemamwe maditimbo anditori nawo but handisati maimba ndakatochinja kuti itachi masongo saka zvinhu zvangouyawo zvega so handitozivi kuti zvakambobva nekupi. Vanhu vangada kuzivawo ipapo kuti imimi music yenyu jeni yenyu yemusic yakatangira back in Zim or makazotanga mamuna muSouth Africa? Kutanga ndakatotangira ndiri kuZimbabwe. Ndiri kuZimbabwe ndo pandakatanga kuimba ndichishanda zvangu na DJ Murakwasi ndo vandakambotanga ndichishanda nawo ndichimba nerimwe timu rangu ana Chingotswe na Jamapone ranga timu rakati wandei randaimboimba naro but so far vanhu vachiri muground ndikuona zvangu kuna Jamapone ndo varumboramba achimbofocasa nezvemusic. Let's just take a quick break.
before tambopoa ma freestyles na Boss Britsa, so see you. Okay, welcome back. Boss Britsa, it's now time to mambo tipo ma freestyles. Are you ready for that? Yeah. This is tutoribo. Tori muchiki. Don't cheek is down. Let me just pick a random region. Okay? Yeah. What's the team and again? What's the boss splits again? Handisi kumbomira manyatanzi ngoma dzangu futi ndaita machatsi varatidze kuti ndiri backchat kumangoma kwangu futi ndaita malixi varatidze kuti ndiri backchat pamangoma kwangu ndaita mamixi varatidze kuti ndiri backchat pamangoma ndinopedza marketat handisi kumbomira ngoma ndechevaisa zvanzi Boss Britsa ewa dhokodhezesa mangoma hobo ewa uchiimba kandiwa mvana 140 wati ndongosembesa Pajoz ineva ndidaidza zvanzi Boss Britsa ewa dhokozembesa ndiwa mvana 140 watazembesa kumangoma iwewe aiwa uchimanyisa. Yeah man, tojamba. Yeah. Okay, rege. Oh. Just another one. Alright. Quick one. Yeah. T. What's the team man again? What's the Boss Britsa again? Hey, yeah. Chinza guys. Chinza. Mpana wanwe pagana notaura shona. Ichi. Andisikumba ngoma dzacho futi ndichirova varatidze kuti ewa ndinochuna kumangoma kwacho futi ewa vazibvuma zvanzi Boss Britsa ewa unongochuna mangoma hopo futi ewa uchirova ndiwe mufana wane futi watinonzisa. What's the team and again? Mangoma ndechemanyisa andisekomborasika vanotondiketa futi ewa ndinomanyisa andireche mudhara futi anditomborasika oyo. Ngatimbomira kunyanya kupinda mupawa on that. Mbona chika kana ukangowa panguwa yacho ka zvinhu zvinongokudonza zvega so zvongokudonza zvega so. Any comment? Aiwa tada kutonengira kane kukudzirira ngoda wangu unopedzera kutorwadza. Let's just jump on another question. Alright. Toda kubvunza kuti zviri kunyaza kufaya here zvemusic izvi? Zvemusic kufaya zviri kufaya asi munongoziva mwana kana chizvarwa angotange nekudini nekufamba anditi unombotanga nekudini nekukambaira wombopedzera kudzidzira kumira pedzepo akutanga kudzidzira kufamba saka tingati zviri kufamba zvedu nekuti tichiri kudini tichiri kudzidzira mberi tiri kuenda mberi. Alright. Alright. So ndeapi ma producers amuri kushanda nawo here in PE? Muno PE zvangu ndinongopinda mastudios akawanda. Ndakamboshanda zvangu na Slimshot. Ndikambouya kuno ku Team Maobama office ndakamboshanda nayo futi. Obviously ndoroshanda nayo kodwa ndakamboshanda nayo ma studios because ndochinjanisa ndikamboenda futi mamwe acho asati akunyatsozikanwa stereki zvawo ma studios acho because vachiri vapfana vachirudzidzirawo saka vasati vakunyanya kuzikanwa stereki ya kune vamwe vanonzi sespinyu vari muno futi muPE ndombobata nawo futi. Okay. Ndanzwa pamati hanzi ndaimboshanda na Slimshot. Maimboshanda kuti na Slimshot tichiri kutoshanda. Tichiri kutoshanda tese. Ndaizama kugadzirisa. Alright. Aiwa ndosakenda kuti aiwa ma studios ndichiri kungoshanda nawo ese because nyaya iri kuitika ndikuti ndochinjanisa. Alright. Ani mapona. Ndapabata. Yeah.
Tingadawazivawo kama wenye mimi nemamwe maartist ari munharaunda matogara akasimba sei kama wenye nemamwe maartist mimi. Alright. Ipapo inini handinyanyi zvangu kuti zvinganyanya kundiremera sereki nokuti inini ndiri munhu anodini anowirirana nawo nakawanda handiti. Saka pamaartist mazhinji ndowirirana nawo nditori nelingi nawo zvakanyanya. Alright. But handisi munhu wekuti ndonyanya kuremerwa nezvakawanda. Mafriends atinawo vaimbi vatoripo panhoo vechidiki vanenge vachitobvunza kuti asa tofamba sei toita sei. Ndichitobvunza kune vamwe vari mberi kwangu because kunotovawo nevari kuchi vari kumberi handiti. Yeah, it's good. Muri kuita here mashows? Zvemashows handisikuita. Zvemashows handisikuita. Inda. Nyaya inoitika ndeyekuti inini hangu handisi munhu wekuti ndonyanya kufarira kuda kungoenda pakazara vanhu so muchidimbo mukuzama kuti you are not yet ready. Aiwa handisati nda right panyaya idzodzodzo. Alright. It's good because the last interview yatakaita, you still remember interview ya Kushine IT. He's almost ready. You still remember? So yeah. It's gonna be another question for that. Alright. My challenges are mukusangana nawo music ndapi mimi. Ini yangu ndingati nemachallenges akanyanya kuunderstandiki nekuti kazhinji kangu ndinongoti ndikatoimba masongs angu ndotomaendesa kana kuti kuYouTube ndotomaendesa kana ndingomatrenda painternet ese, but handizonyanya angofokasa nezvakawanda kuti ndoda kuzonyanya kuteerera kuti zvazonyanya kutaurwa naningi zvazodii handinazvo. Saka ndinongozviitira zvinhu zvangu. So murikuti hapana machallenges? Machallenges angu handinazvo kuti kazvine machallenges aka handinawo. Dimi mega. Machallenges handina. Noti nini pane zvamoda utopera here basa. Isu sekurarama kwatoziva chaiko hakuna isu zveshali chero isu kumabasa kwatiritori nemachallenges atiritori nacho ipo pano inzeka nyaya inoitika ndekuti uzonge uine machallenges ka ndekuti unenge uchipesana nevanhu zvakanyanya kuunderstandika ndizvo. Saka iwo kana uri munhu wevanhu hausangani nemachallenges akadini akawanda. Kana uchinge munhu wevanhu hapana zvaunosangana nazvo, asi kana uchiziva kuti iwe unotombobhaizawo unotosangana nezvakawanda. Vamwe vaimbotaura sekuti varosangana nemachallenges like when it comes kumastudio pakurekodha paya varosangana nemachallenges ekuti vanenge vasina mari yekuti vakwanise kunobhadhara maproducers kuti vakwanise mavideos something like that, because ukatarisa mavideos they need more money yekuti vakwanise kuita mavideos, so they will come up nemachallenges akaita seiwayo. Iwayo machallenges anowanika. Inangu ndingangoti panhau dzemavideos ndiye ndishayiwa zvangu mari, but handisati ndari izvo ndinganyanya kuti ndoda kuita hangu zvemavideos amene kuti chii handitozivo zviri pandiri, because mavideos tichitoda kutoita mari inoshayikwa zvayo, but tinotoona kuti pamwe pacho chero tiinayo tinombogara toti no ndingatimbosiya zvechi zvemavideos. Ipapo tapabatisa muchidimbo tirongonzwisa kuti mukomana Ruta asati anyatsokuva ready togona kungoenderera mberi tichibvunza kuti mumwe mubvunzo. 2025 unoyu mune here zvamunazvo zvamakagadzira like music kana mavideos zvamunazvo muna 2025 kana kuti zviri kuuya kana kuti zvakawandisa zvakawandisa pane zvavapo here kana kuti zvichiri kutouya? Alright. Pane zvichiri kutouya pane zvandakasiya muna mustudio maSlimshot. Pane zvandakasiya zvirimo zvichiri kuuya. Zvichiri kuuya ende zvimwe tichiri kunyora tichiri nezvimwe. So it means 2025 unomune zvakatowanda zvamuri zvakawanda zvokuti ndogona kusadza bhegi.
bhegi rogona zara. Okay, vanhu vangada kuziva kuti music yenyu vangaiwana papi? Ini music yangu kwese mungaitsvaga kuYouTube moiwana, mukaenda Facebook munondondiwana futi ndiriko, kwese TikTok munondondiwana futi ndiriko. Okay. Maningi, are you open like for my show, for I think my shows matam sati ready so maybe let me just say, are you open like for my collaborations nemangu ma artist? Yeah. Ndinotofara izvo ndo zvinhu zvandotofarira. Okay. Ndotozvifarira singaiti asuti inya kuti imukano nengo chingoshaika. Okay. Ndotozvifarira zvo chiro ndikatonzwa kuti mumwe chitoti acha yetimboda usu. Ndinotomanya. Asi mamuna here artist wamunoti or ma artist amunoti ndiri kushuwirawo kuita collab naningi, maybe angakwanisa kunzwa ku out kwekuti mukomana ari kuti aroda collab, then togona mukumbira collab ipo panapa pa life, then onza kuti mukomana aroda collab. Nyaya inochitika ndekuda so vatoripo hande ndichida kuti ndite makolabhu nawo, but inini kwandiri timu racho zhinji riri Zimbabwe. Okay. Saka zvinhu zvacho zvinozondinetsa, but ndine ndichodawo kuti ndikatombofokasa nawo timu iri. Chiri kunyanya kunetsa chi? Inyoti nangu handina communication yakanyanya kunyatso ndobva takudzosaipa machallenges paipa mamitimu avo namachallenges amurusangana. Aiwa, inyaya yekuti manje munoona chika painterview panochiisawo mana zvinochiisa izvi nosaka unongoitobvunza zvimwe zvinhu ka, but zvimwe zvinhu manje unenge uinazvo asi zvechitonetsa kuti uzvibudise maiva. Saka manje mukana mukati aiwa mune maundiroomesera anova. So you can't mention them. Mukwanisi kuisa mazita avo panapa kuti vanhu vandiri kushuwira kuita kuti todaita collab. Ininika togona kumbosiya zviri kure tombotaura like vari munharaunda matirimo munomu. Munharaunda hapana. togona kurebesa nyaya because munomacho ka handisati ndaziva kuti mune maartist ari kunyatsopisa cheche ndiani. Because state ida kuenda kumberi. Hatishida kuramba tichitambira panhu wayo. Kana mukatamba bhora mofanira kutamba bhora menyatsoziva kuti muri kutamba bhora muri kuda kuwina kana kuti muri kudini. Nditi saka apa hamunomani kanyepo. I think I have a question on that. Ndoda kubvunza, ndoda kunyatsokunzwisisa pamati munomu hamuna ma-artist amuri kunyatsa kuona kuti what are you trying to say? Aiwa, ndiri kutaura kuti maartist varimo handiti, asi nyaya iripo ndeyekuti handisi kunyatsokuona kufamba kwezvinhu zvavo. Saka ndiri kungoona kunga tingori panhu wani so mutongori musame level. Saka ndo zvandiri kunyatsoti zvakafanana kuti muri kungozama kuti bofu haringatungamiriri. Haringatungamiriri nerimwe bofu. Ngapanzwisisa. Ndopaona tinobva tadzoka futi kuma-previous interviews hanzi ma-artist emunomo hanzi muri kuwanza pride. So I don't know kuti mune zvamungataura here pamusoro kuenderana nepride yaitaurwa kuma-previous interviews. Ina zvepride izvi handingazvizive. Handingazvizive. Because ini munoona chi problem ndikandekuti handisi munhu zvangu kuti ndonyanya kuda kubatikira zvemashows izvi zvorema. Mukomana ane nyaya dzakati wandewande. Mazuva mazhinji chambata because zvakafanana like tikadzoka pamubvunzo watambobvunza kuti ukama hwenyu nemamwe maartist hwakamira seka. Vangoti hwese huri haana kuda kunyatsa kupaita clear. Patakunyatsoichinda mberi vakuchitonyatsobudikira kuti patorina ukama hwakanyatsotosimba chero nemamwe maartist. Aiwa, ini ndiri munhu wevanhu handiti, ndofarana nevanhu handiti. Saka handisi pakuti kwanzi ndonyanya kuda kuti ndinopesana nemunhu kana kuti nditozvidi.
Alright. chero ndikatoona kuti alright aiwa mukoma wangu tinashe manditadzira panapa ndirika andotohwisisa ndogona kutoona kuti no man ndimukoma wangu zviri nani ndidini toza kuti mukoma sori pane zvadini zvaitika zvazvo handiyazokwanisi kuti ndizoramba ndichiita kunga ndakapesana nemi so no ndotohwisisa because ndiye ndichizodawo kuidea kubva kwamunhu because muri pamberi pangu anditi Okay, vanhu vangada kuzwa kuti vangakubata sei if vachida ma collaborations or kubuka for something mune management here kana kuti inini handina baba handina chandingatoita wangatondibata paWhatsApp because zvimwe zvinhu isati wanza tangodini tangobatikira but mukatotibata paWhatsApp tiripo paWhatsApp hapana management kana sezvo vangotaura kuti vachiri kukura inini chandotoita zvangu handinazvo kuti ndichiti ndoda kuita collab nanini kana kuti munhu ati aroda kuita collab neni ndoswera ndoti aiwa samari kustudio kuri kunze 300 kana kuti alright kuri kunze 400 saka inanobhadhara kera aiwa no inini toafree kana watoti kutoda collab neni kana studio ichitoitwa $, hafu 50 cents 50 cents totofamba bhora mberi. Okay, maybe munogona kungozivisa vanhu kuti kana vachida kubatai kwaina movapa nhamba dzenyu uyezve mobva mavaudza nemapages enyu kuti vanokutarisai pamapeji akati anonzi zvakati Facebook, YouTube alright. Ipapo inini ndingati kuWhatsApp vanondibata panhamba dzinoti 0681 456727 ndo dzinobatika paWhatsApp idzodzo. Even makozi ndo anenge achibatika 0681 456727 ndo dzine dzichibatika paWhatsApp even makozi. Ku Facebook munondibata papeji rakanzi Junior Sibale ichi chachindevile chachindevile amene vanozokwanisa kuchinyora vanozochitsvaga munotsvaga pakanzi Junior Sibale. Ririko peji rakanzi Boss Britsa but handinyanye ndarishandisa. Okay. Ndo zviripo but rinonyanya kushanda ndi Junior Sibale. TikTok ndo kune akanzi Boss Britsa. Mukangotsvaga kuna Boss Britsa ndipo ipapo munobva mawana zvese tototaura. Okay, any last words to your fans? Idini ndinongoti ndotoda kutotenda kune vese masupporters anenge achingodini aitondisupportawo netimu randoshanda naro mastudios andoshanda nawo ndotongotenda kuti aiwa guys ngatirambe tichipusha maworks zvinhu zvifambe nekuti tikada kuti tingoramba tiri panhu wana zvishande saka ndokutendai guys. Mese munondisimbisa munosimbisawo mufana wepagana anotaura shoda ndo zvinhu zvandoda kutonzwisisa izvozvo kuti aiwa guys rambai makadini makasimbisa musandisiya ndiri wenyu ndichange ndichikupai zvinenge ichiitikawo pamadramas zvese tichingobatana ipapo. Okay. Yeah. Thank you so much guys. Tatine time yakanaka zvikuru kwazvo na Boss Britsa but chikamu chedu chasvika kwamvura yacheka makumbo, so see you next time. Thanks. Aiwa totenda mukuru wangu izvozvo ndo zvatinohwesisa kwanzi mukoma tinashe vandooneka tata ndimukoma zveshuwa aiwa zvotoonekwa.